Rufaro kwamuri ndinonzi madzimai Rupi, zita remweya ndinonzi madzimai Flow Stage. Ndine mwana wangu musikana uyu ndinoda kupupura zvandakaitwa shura randakaitwa nemweya mutsvene ndichinamata kuchinjika. Ndine mwana wangu musikana wekutanga uyu. Zvanga zvakarema apostori kuti nditange nemwana musikana sokuti murudzi mandakaberekwa mandakaroorwa vanotanga nevana vakomana voga. Asi ndakapiwa mwana wangu mwana wekutanga wangu abva aita mwana musikana zvikaita pamuromo. Saka ndakaenda kuizwi ndikakumbira ndikati baba ndipeiwo matwinzi evakomana. Rikava seshura mumusha mandakaroorwa zvakare. Ndikapiwa matwinzi evana vakomana. Asi mapirwa andakaitwa chaive chishamiso sekuti handina kumbovakirwa zvakanyanya kukosha. Asi ndakangonzi mwana musikana wangu iyeye ngaasunge bhanira rake. Ndobva ndapindura kuizwi ndikati aiwa akasunga bhanira iri. Asi izwi rakabva rataura rikati zvakakwana. Ipapa handidi kunyeperai, ndakabva ndaita pamwiri ndobva ndabatsirwa vana vangu vakomana. Asi ndasvika mu8 months zvakambondiremera ndikabatwa muchipatara cheHarare Hospital. Ndikagara mwedzi wese ndirimo. Asi ndaitaura ndichikumbira kuizwi kuti ndinunurwe sekuti ndandagarisirwa kunzi vana ava ndiitwe operation. Zvichinzi wani mwana uyu ainzi iye ane matambudziko anokwana kuita 4. Aisafanira kuti ndimugomere, ndaifanira kumuita operation sekuti ainzi mwoyo wake hauna kuita zvakanaka. Asi izwi rakanditungamirira. Kudzamana ndabuda muchipatara imomo ndapedza mwedzi. Ndikasvika pakunosununguka nomau mapostori aMwari. Ndakasvika pakunosununguka nomau vana vamuri kuona ava ende problem yaitaurwa nesikani yenge isipo. Saka ndoda kupupura kuizwi kuti aiwa izwi iri rakandiitira zvakakosha muupenyu hwangu. Ndiva vana matwinzi andakapiwa nemwana musikana wangu wekutanga uyu. Ndinotenda. Amen. Saka mutoro makaitirwa muri kuti? Mutoro ndakaitirwa kuKrawa ndokandakakumbira matwinzi. Amen. Aiwa tinotenda. Saka vanonzi ani vana? Uye anonzi Kebinesius, uye anonzi Agrippa. Aiwa tinotenda maita basa. Tatenda hepi.